Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana Ashi, please post for me. Inini ndiri mukadzi ane 34 years uye ndiri kuda kureurura secret yandinayo. Vamwe vanhu vari kuti ndiri kupenga, ndinorwara nenjere. Asi mukomana Ashi, zvose zvandichataura ichokwadi uye zvinhu izvozvo ndakazviita. Ndakaberekwawo mumhuri yainge ichitambura uye mumhuri mandakaberekwa ndiri second born. So zvakaitika ndezvekuti nenhamo iri munyika medu ndakabva ndakrosa ndikabva ndaendawo kuSouth Africa, uko kwandakasvika ndikabva ndatanga kushandira umwe muNigeria kumisidzire azondiisa kuEstate uko kune imba yake kuti ndinge ndichigara ikoko. Chakandinetsa ndechekuti takati tava kugara kuEstate ikoko ndainge ndichingogara ndiri inini neumwe gadhina wake. Taingogara muzimba iroro tingori vaviri, asi tainge tisingashandisi the main house. Kune mamwe mabackroom ainge akavakwa paside nemansion yake iyoyo, ndo matainge tichigara inini nemukomana wemugarden. Saka zvataizoita taiti makuseni tinomuka tobva tanovhura imba, asi each and every day taiwanikwa tichicleana imba iyi sekunge mumba imomo mainge muchigara munhu. Nekutoti taiti tikamuka makuseni mutemo wepo wainge uri wekuti unovhura mawindo ose imba yose mukomana Ashi. Apa it was a mansion, it was a big house, but ndo zvandaitanga ndaita. Ndaitenderera imba yose ndichivhura mawindows nemaketeni, then ndozotanga kusuka ndiro. But chaindinetsa ndechekuti kunyange ukasuka ndiro mangwana makuseni paya paunenge wava kudasta waiona kuti ndiro hongu dzinenge dzakapakwa dziri paunenge wakadzisiya dziri, but ndiro idzodzo dzaigara dzakangosviba. Saka each and every day ndaizowanikwa ndichisuka ndiro zvese nekukorobha mumba, because mumba imomo zviya zvekunzi unotsvaira mukomana Ashi, imba iyoyo waiitsvaira uchaitsvaira zvekare. But mangwana makuseni order iya yaunenge wakasiya wakaita mumba imomo, waisvika mangwana acho makuseni zvinhu zvakachinja. Zvinhu zvataigara tichingotaura nagadhina uyo wandainge ndichishanda naye. But uyo mukomana wandainge ndichishanda naye, naiyewo pfungwa dzake dzainge dzava kuita sekunge dzisingatori zvakanaka, nekuti aiti kana achindiudza zvaainge achida kundiudza dzimwe nguva aizongogumisidzira ava kuseka. Inini ndobva ndaregedza kuita serious nazvo. Ndo zviri kuitika pandiri. Ndinoti kana ndikada kutanga kuudza munhu kuti ndakasangana nezvakati zvakati pandainge ndichishandira umwe muNigeria, ndinobva ndanzwa ndava kungobatwa netsetswa. Hakuna kana munhu ava kumbonditora serious. Kana ndikada kuramba ndichimanikidzira kutaura zvose zvinenge zviri mupfungwa mangu mukomana Ashi, ndinongokaruka vanhu vava kuti kasi pfungwa dzako hadzichatori zvakanaka. Iniwo kuti ndinge ndichirangarira zvacho zvandinenge ndataura handikwanisi kuzorangarira, asi chandiri kuona chiri kuitika ndechekuti pandinenge ndichirondedzera nyaya yangu ndinoona sekunge ndinenge ndichitaura zvinhu zvisingapindirani nezvandinenge ndatanga kutaura. Sezvandakuudzai kuti pandakatanga kushandira muNigerian uyu tainge tisingabvumidzwi kuti tinge tichirara mumba imomo. Saka imba iyi vaingoiti ndiyo vacation house yavo. Iyeye muNigerian uyu ainge atori nemhuri yake, but vaisagara mumba umu each and every time. It was just their holiday home. Pane pavakazouya ndo patakazonzi inini nagadhina uya taifanira kuti tinge tichizosara tichirara mumba imomo. Mukomana Ashi, ndo pandakazosangana nezvimwe zvinhu zvekuti nanhasi handikwanisi kunyatsozvinzwisisa kuti zvimbori zvii zvandakasangana nazvo. Vanhu vaya takati tavarongedzera mabhegi avo musi wavakaenda vachidzokera to their family home iriko kuJoburg, isusu tikasara tiri kuCapetown. Saka usiku ihwohwo wavasimuka ndakati ndakarara ndakaita sekunge ndainge ndichirota, but at the same time zvinhu zvacho zvaiita sekunge zvainge zvichiitika in real life. Ndakarara kudaro ndakarota hutsi, but hutsi uhu hwakaita zvekupinda murumu mangu nepasi pedoor,
but wakati wapinda utsi huya wakabva wachinja ukabva waita shape yemunhu. Yes mukomanashi, utsi ihwohwo wakashanduka ukaita shape yemunhu. Hameno kana mapabata mukomanashi. Utsi huya hwakafamba hukauya pamubhedha pandainge ndakarara, ndo pawakabva watanga kutanga kuita bonde neni. Ndakati ndakatarisa utsi huya, chimiro chacho wainge wakaita black. Utsi ihwohwo hwakamanikidza kuita bonde neni. Ndakamboda kuramba ndiri kuhope ikoko, but ndakabva ndanzwa ndisisina kana simba. Asi ndakazoti mangwana acho makuseni mukomanashi, nezera rangu mukomanashi, ndakamuka ndakaitira weti mumachira. Hapana kana kuzombotora mazuva, ndo pandakazongotanga kungoita imwe bleeding like ndainge ndichienda kumaperiods. Ndakaita 3 weeks mukomanashi ndiri kumaperiods. Apa kuti ndinge ndichienda kuchipatara ndaitya, because ininiwo ndiri munhu wekuti panguva yacho ndainge ndichirarama ndisina kana passport kana chii zvacho. Saka ndakatya kuti kana ndikabuda muestate kunzvimbo kuno kwatiri mapurisa anogara achingombeya. Saka ndakabva ndatya ndokubva ndangoshandisawo maped kusvika ndapedza kugeza. Zvinhu izvi zvava ne2 years mukomanashi zvaitika, but dambudziko razondiunzawo pano nderekuti nezera rangu randiinaro pari zvino mukomanashi, ndiri kuramba ndichingoitira weti mumachira. Dzimwe nguva ndinozoita zvekumuka ndava kunzwa kuti ndiri kuvaviwa. Pandinomuka ndinobva ndaona kuti ndinenge ndatototesa machira. Ndakatombozamawo kupinda mumarriage mukomanashi, but munhu wacho ainge akandiwana ndiye akatanga kuburitsa mashoko ekuti iwewe uri murwere wepfungwa, because takati takarara ndokubva ndazviitira weti ndiri mumachira kudaro. Mangwana acho makuseni patakaona kuti ndo zvainge zvaitika, ndakazama kuti ndinge ndichimuudza kuti zvinhu izvi zvakatanga sei, but iyewo akabva ava munhu akatadza kundinzwisisa. Kubvawo paakandiburitsira mashoko iwawo ekuti iwewe uri munhu ava kutorasika njere. Wose wandinozama kuti ndinge ndichitaura naye kuti ndimuudze zvose zvandakasangana nazvo pandainge ndiri pamba pemunigeria, vanhu vanobva vangoti nyaya yako haisi kubatana. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Pari zvino zvangu ndava kushanda somewhere, handichashandiri munigerian iyeye wandainge ndichishandira, because pane zvimwe zvakazongoramba zvongoitika pamba ipapo pandainge ndichishanda. Plus uya gadhina wandainge ndichishanda naye, ndakabva ndaona kuti munhu uyu pfungwa dzake hadzina kana kutomboperera. Wese patakazotanga kurara mumansion imomo, dzimwe nguva waimunzwa achigwenderedza zvinhu sometimes kuma 3 am kana kuti kuma 1 am. Ndaizoti mangwana makuseni kana tamuka ndikamubvunza kuti ko manga muchiiteiko usiku, iye anobva akuudza kuti mumba manga mapinda matsotsi, ndo vandanga ndichirwidzana navo. Saka ndakabva ndatya kuti munhu uyu anokwanisa kungondiponda zvikangorova zvakadaro. Ndakangomirira mwedzi uchipera ndokubva ndangotora chibhegi changu ndikabva ndangosiya basa. Ndo nyaya yangu mukoma. Please kana mukazoposta ndinokumbirawo kuti mundizivisewo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nawe nechekuita nemacases kana kuti zvinamira zvinooneka upenyu hwevanhu. Vanhu mukuzvarwa nemumisha mune zvizhinji zvinoitwa, koita zvizhinji zvinokanganiswa. Nganditange ndichitaura sekamakudzirwo. Kune misha yakapingwa, vamwe vachida kudzivira varoyi. Pane mhiko dzakaiswa pakupingwa. Zvino vakuru vedu vakati isusu tine mukaka pamhino, voregedza kuti tsanangurira kana kuti patsanurira kuti pamusha pakapingwa pakaiswa zviga zvinoti nekuti. Zvakanzi zvinoitwa izvi hazviitwe. Ndo pakabva pazoya shona iye yekuti roranai vematongo. Zvaedza kutaura ndezvekuti muroora paari kuuya pamusha anenge ari padhuze nemitemo inoiswa ipapo zvekuti anogona kunge achiinzwisisa. Vaitozoendera pamberi kuti mwana wasawira nemwana wasawira varoorane, nekuti kazhinji madzisawira aino
bata kana kunoromba kana kufamba nzira imwe chete wopedzisira vaamasawira. Saka uchaona kuti mumwe misha pakuita kunge pane mazinyoka, zvipoko, zvihi nekuda kwechakakanganiswa kazhinji zhinji nevauyi. Handisi kukupai mhosva varoora, asi kuti munenge mauya musingazive. Pane misha yamakadzi amubude nemwenje panze kana kwadoka. Iwe waona akakuudza murume wako haazvizivi, unongoerekana wabuda wopedzisira wavengwa pamusha paye zvausinganzwisise kuti chii. Zvakawanda zvotanga kupishinuka zvichinja, vanhu vachibuda mabasa, vamwe vachiita urwere, zvakawanda zvichiitika pamusha paye nemarufu nekuti wakanganisa zvakapingwa. Ndangoti ndirireve. Koita kepiri, makesizi anobva papi? Kune vazhinji vakaenda kun'anga dzakangwarisa dziye, zvikuru sei dzekuromba. Pavanoenda ikoko vanonobatirwa dare. Dzimweni dzenguva woudzwa muripo. Pavanoudzwa muripo, oregedza kuzobhadhara sekuwirirana kwamakaita neakakuchaja. Zvinowanzounza kesi muupenyu hwako nemuupenyu hwevana vako. Zvekuti oshiya kuti kochii chandakaita, asi wakaunza kesi. Saka vazukuru ndoda kudzidzisai kuti kana muchinge maenda kumatare, ongororai dare ramuri kuenda. Dzidzai zvinodiwa, zvamavimbisana bhadharai. Zvamavimbisana bhadharai, zvikuru sei kune vanokarira kubhadharwa. Bhadharai, nekuti anenge akanosangana nemi pakubhadhara ipapo. Zvisakupei matambudziko anouya, nekuti mumwe anooma mwoyo utosvika pakunokuroyai. Ndoda kupa chetatu, pane zvinoitika kuti mumusha mune dzimu ririmo roda kuti ribate basa, mese moratidza kuiginowa. Pakuiginowa paye muchaona kuti kana kushaya hanya Mwari, muchaona dzimu richatsamwa rigosunga zvinhu zvevanhu, vanhu ugoregedza kuita chinobudirira. Saka tsvagai mufambire zvinodiwa kuti zvisadziswe mumusha menyu. Kwazoti chimwe chinoitika chinopa makesis kazhinji zhinji muwanano, hazvinei kuti murume kana mukadzi. Vazhinji vakavimbisana, vorega kuzadzisa. Uchaona kuti kunopinda muwanano imwe uine zvavakavimbisa muwanano imwe. Zvera kuti muraramo wapinda wafananidzwa nemunhu ari kugara muSouth Africa achishandisa mabhondi ekuZimbabwe. Nyika iyo hauigare nekuti chaunotenga nacho hachitambirwe. Ndipo uchaona kuti unenge une murume asi uri kurarama mupromisi dzawakaita kumurume wokudhara kana kuti mukadzi wokudhara. Imba itsva ichakunetsa kugara. Ndipo uone kuti wapinda mba wabuda, wapinda murelationship wabuda, nekuti kune kwawakavimbisana makaita zvamakaita. Kuri sei kune vakadzi dzimwe dzenguva makajeka zvinhu zvemunhu muchimuvimbisa kuti achava mukadzi, oramba. Zvino anoita ngozi, murarama upenyu hwemakesisi. Ko zvino ndakataura mundoti handinei nazvo, handiti taidanana here? Maidanana kasi mune chamakavimbisana chamusina kuzadzisa. Saka kana muri murudo, mune zvamuri kuitirana, regedzai kuvimbisana. Zvaunoziva kuti izvi handisi kuzozvikwanisa uye handimude munhu, uvimbisa nekuti uda kudya mari yake bedzi. Uchararama upenyu hwekutukwa, upenyu hunokushungurudza, uchishaya kuti chii, uchashaya kana muprofita achakubatsira. Vamwe wakaona muprofita anogona nokuti dzokera kumurume akadai, unomukumbira ruregerero nekuti wakadya zvinhu zvake uchimuvimbisa. Zvofananidzwa neyatakadzidzisa nezuro iya, kuti pane vanhu vakauya pamusha penyu vakashanda, vakasabhadharwa vachinzi vachapiwa mukadzi, vakazonyimwa mukadzi wacho. Ndio ngozi dzimwe dzakunetsa vanhu nhasi. Kunyangwe nevakomana venyu vamunoona vaya, akapusa kudaro. Dzimwe dzenguva akagadzirwa kuti havana pfuma inopararira masango. Zvavavimbisana newe woita kunge wangwara hauchade, kana kuti waida kungodya chete usingade. Izvozvo zvinokupandukirai hama dzangu. Mopedzisira makuita vanhu vanotambudzika, vanhu vanongofamba, mopedzisira makasara panurwa mosaziva pamakabatira. Saka dzidzirai kuti musanyanyofarira kupiwa. Ndosaka kumachechi kuchinzi kupa kunokunda kugamuchira. Pawagamuchira nezvise zvake,
achakupa mari ine chituko, iwowa wakatukwa kweupenyu hwese. Ndinotenda tisangane zvakare muchirongwa chemangwana. Kune vandakavimbisana navo kuti ndingangozosangana navo parwendo rwangu rwandinarwo rwemujoni, ndichaita sekudaro, tisangane tibatsirane. Ndatenda. Muswere zvakanaka, komborerwai vazukuru. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna Samaita pachirongwa chatinoti dzidziso naSamaita, hoping that you were able to learn one or two things. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatsirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.